Right. Kanjani maamuka seZimbabwe yose. Tinokudza Mwari zvikuru uri musi weSunday kudai. Mwari watitendera kuti tizoonawo zuva ari musi wa31 iri nyama nemweya zviri pamwe chete. Even vavengi vachiti azviite but Mwari obva ati zvinoita. Anti wazviona ka? Akatipa masimba asiri limited nevavengi. Kana iye ataura hakuna anoramba. Anonzi Mwari iyeyo. Anti mazviona ka? Saka zvazvakaita ndezvekuti musasatedzere vanhu vakafanana nana Pastor Chris vai. Pastor Chris himself aifana kutsura Hubert Angel semwana wake because spiritual father wa Hubert Angel ndi Pastor Chris. Saka Pastor Chris haana chinhu chaanotaura chine chekuraramisa kwevana veZimbabwe as long iye mwana wake ari part of God mafia rinova rakaexposwa na Simba Chikanza mazuva aye paAl Jazeera. So what do you expect kuna Pastor Chris kuti ataure iye spiritual son wake Hubert Angel ari kuimplicatwa pakuluta God renyika vachiisa mari muhomwe nemabhururu avo. So what do you expect? Kana uri munhu ane pfungwa autombostreseka kuona Pastor Chris achitaura nonsense dzakafanana naidzodzo. Andimazviona. Zvinhu zvaakataura zvezvo zvakataurwa naPastor Chris, that's absolutely nonsense. Hadzina zvadzinoreva, mazwa akataura hana zvaanotaura. Munhu akangomira sebutulika of most higher ari kusapota mwana wake spiritual son wake Hubert Angel anova who is in charge anga achishandiswa naEmmerson Mnangagwa kutora God renyika richibuda each and every day richienda via Dubai. Ndiye the same person aka-exposwa na Simba Chikanza pa God mafia. So what do you expect kubva kuna hakuna chemweya chinobva kuna Pastor Chris? Andimana mavampire andimanzwaka vari kutsvaga mari andimazvona. Pastor Chris ngaazive kuti ngabva aclose church yake after this struggle. Church yake hatichaida kuZimbabwe ngamba aclose. I very stupid yemunhu andimanzwaka. Komba kwauya anonzi Dorcas Moyoyo munhu mubutulika ari kungofarira tumari twa. Unoziva kuti kana economy yakadona, kana nyika yakadona, kana economy yakanga isasa faction, vanhu vanopedzisira vakurarama nechibutulika. A butulika is a very dangerous person because even zvinhu zviri wrong anenge achizviti zviri right. You see, ndoko tasvika nenyika kuti munhu akapiwa 20 rand anosapota izvo zvini nyengo kuti zviri nani nditenge hupfukumba. So that is the situation we are facing as a country. That's the reason why we are saying, no, look, we are going to demonstrate and going to show our rights. You see, we demand our rights, we demand a democracy in our country. So, ndo nyaya dzatakatarisana nadzo. So, imimi kana muri vanhu vane pfungwa, amufane kurohwa nehana kuti Dorcas ati zvakati. Munhu ari kuto, they are dancing for supper. Andizvinzwisa. A bootlicker is a very dangerous person. Even muzvipatara musina mushonga anenge achingoti uriko zviri right. Even vanhu vachifira muzvipatara vasina kana oxygen magetsi achienda anenge achingoti zviri right as long iye apiwa mari yeshuka. That's the reason why makaona mapurisa akatengesa nyika nezuro nema 50 US. Mapurisa akatengesa nyika zviri pachena, vakatengesa incoming generation, vakatengesa upenyu hwevanhu nema 50 US avakapiwa. But we are going to deal with them. We are not scared and the demonstration is going to continue. Hapana chiri kumbobva chakadzoka kumashure and our target is not about tomorrow only. As long Mnangagwa is not stepped down, we are remaining there in the street. So don't worry about it. Then maticha ari kufurirana nevanhu vachityisidzira vanhu vachiti hunzai vana vezvikoro. Don't worry, tiri kutumira boys kuchikoro kwacho, vhurai zvikoro zvacho. Don't worry, vakomana vacha time is polisi haingambozara muzvikoro zvese zvezvo. Headmaster iwewe unenge wavhura chikoro mangwana, vakomana vari kuzodhira newe. Don't worry, usaise vana vevanhu pariski kuvhura chikoro isitakataura kuti zvikoro ngazvivhurwe. Tanzwa kuti kumvuri uku kune mamwe maticha ari kushedzera kuti vana musaite zvekutamba munokuwadzisa vana venyu. Hosi kana kwakauya kwakaitika zvinoitika ipapo vana vakakuwara, you are the one you are going to blame. Hapana chikoro chinofana kuvhurwa mangwana. Takakuziva iwe headmaster kuti ndowavhurisa chikoro, vakomana vari kuuya kana kumba kwako. Kana even uri pachikoro vakatadza kukubata ipapo kumba kwako iwewe, because nyaya haisi kupera mangwana. Kuchatorara mangwana acho chakachaya. We are not scared, we are not doing mamaskits. Hatisi kuita maskits. Tiri kutaura nyaya ine chekuita nekuti imi vashandi mahore, imi maticha muhore, imi maticha moda kuti you try to betray us like this. Kuti isu tiri kuti vanhu ngavasaende kuchikoro imodedzera vana ngavaende. What type of nonsense is this?
kana ari headmaster kana ari teacher ari kudedzera zvikoro kuti zvivhurwe mangwana, don't worry about it. We are going to deal with you. I'm telling you, home and away, we are going to deal. Kumba kwako nekubasa, we're going to deal with you. I'm telling you. I think maifunga kuti vana veZimbabwe vakapusa still for a long time. We were quiet. Chingoti maybe achachinja, but takatoona kuti zviri kuenderera mberi. Anoita zvaanoda nenyika yese yamorwa isisina kana China, nyika ya bankrupt. God rese ranga riri kureserve bank akatora akadya mari yacho nemabhuru rake. Nhasi unoyo ari kusponsor zvisiyana nebasa rezvaanenge achingobuditsa mari yenyika, ruzhinji rwenyika ruchitambudzika. Economy ichidonha, vashandi vacho vasingahore, hapana pachikanaka. You see, maChina azara mumamines, makuva evanhu ari kungobviswa. Zvinzi muChina ningada kumaina, that's absolutely nonsense. So let it be clear kuti hapana chiri kudzokera kumashure. Demonstration iriko mangwana. Kune vari kufambisa zvivhidhivhidhi vachiti nyoka yemabhunu asungwa kumachisendero. Haiwa inhema idzo. Inhema ndiripo, handimazoona ka. Idi wacho kana achida kundiona ngaauye ndionane naye. Ndikutoda iye kwete twabvana twese twaanotuma ito. Handimazoona. Ngaauye andione kana nditaure naye personally ini ndiri pano. I'm a commander of my struggle. Handisi kudzoka kumashure because idi atumira tuvanhu twake twaanotumira totondifonera kuti shamari iwe ngwarira isita kutoda tatumwa, but isati nene zvese zvokutumwa izvo. So let it be clear kuti chini ichi ndechevanhu, hachisi chema individual. So idzoro remunhu wese kuti amire ari pachokwadi, ago fight for our country, ago fight for our generation. Hazvina kunaka patasvika nenyika nematambudzikiro ari kuita vanhu. Handimazvoona. So musatye mangwana, ngachichaye, musatyisidzirwe zvekuti kune vamwe vari kuda kupfekedza mayuthi emusangano weZANU-PF ayo tumadofo itwo mauniform. Don't worry, ticharova vanhu zviri very legendary. As long waonekwa wakapfeka uniform iyoyo tichiziva kuti hausi mupurisa, upenyu hwako uri parisk. I'm telling you, upenyu hwako uri parisk, ndikutaurirai. So ndizvo zvofambisa shoko irori. Endai muzivise vari kumamisha, endai muzivise vari kublawa, endai muzivise vari kuHarare, endai muzivise vari kuNyamapanda, vari kuMandarwen, wherever, Beit Bridge, Vic Falls, kwana Zvimba, kwese kuna naWedza, vanhu ngavazvizive izvozvo. Kuna naGweru ngazvizikanwe kwese. Handimazvoona kuti mangwana harizi zuva rekushanda. Usariske kuda kuvhura kashopu kako uchida kufurirwa nevarakashava. Wakatorerwa zvinhu zvese mushopu imo. Don't blame us. We already takutaura for a long time, 3 months tichitaura about this wave. Aya masaisai egungwa hamisike. Usambotira zvako mutauni meo kuti peregede dauda kuvhura kasaruni kako kana kuvhura ningi. Kana da kuchipisa mutamba, da kumuchipisa, da kumuradza kuti uri pwere. Zvimabhotika zvake pazviri panoshandira mukadzi wake topaziva. Handimaona. As long hada kuitira yaka, we're gonna deal with him. So ngazviende mberi, tenderedzai audio vanhu vazive kuti mangwana hapana chikudzoka kumashure, and don't be scared. Mwari abatsire mbwende. Hamugone kumboitora nyika iyoyi kana munotya sairi nemapurisa. Ine basa resa irini. Yabona mapinda mubako hanzi vangu vachitendera kutendera kwavanenge vachita kune basa reko.